Ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare panapa paita nyaya yandibata-bata ndakati zvakakosha kuti ndigare ndaenda kuti tinoonesana semaZimbabweans nevamwe vanhu vese vanenge vachida kunzwisisa zvinhu zviri kuitika. Kana muchinge matondona ndatoya panapa ini handidzore tsvimbo nekuti goro rabata kumeso. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikani yato slogan hatisi kuita zvemafanisi. Now nyaya hombe ndava nayo panapa nhasi inyaya yaThomas Mapfumo mukanya. Nyaya one iri kunetsa panapa ndeyekuti akanoramba offer yekwachivhayo. If you remember madays aya offer mari nechinchi chakati aizvo handitore munin'ina inini ndinoda zvinhu zvendinenge ndakashanda. Mane mashoko vakangochinjana. MaZimbabweans vakabuda vakacelebrate. Yo mukanya ndewedu mukanya adidididi ndo yange yato ngirikini yavo yo slogan yavo yekutase yekutanga kuno wanzira chivhayo chita ayo karambirwa na mukanya munongoziva ma statements aitaurwa aya. Zvadaro pasina nguva diki imba yemukanya ndobva yatsva. Now imba yemukanya yatsva kuti iye mukanya ndachinogadzirisa manje mari dzinenge unongoziva zvinokuitika mari dzinodyiwa vanhu vanenge dzinenge dzisingachanyatsoita dzisingachanyatsobatana mari dzisingachatambi. Ndo paane nyaya iko zvinezvi ndobva pagadzirwa GoFundMe nevakomana uya anonzi Lanzi something wekune Handa Radio yo Lanzi Guma ndiye akagadzira GoFundMe kuti paraiswe mari yekuti pagadziriswe imba yemukanya. Asi pakunogadzirwa pakurezwa kwemari iri kudiwa iyoyo 5,000 euro pakarezwa 85 euro chete. Ndo paita dambudziko hombe remaZimbabweans, ndo paita noise yese iko zvinezvi vanhu vari kufara, vanhu vari kuchidzokera mukanya futi vari kutanga kumuseka. Ngationesane maZimbabweans ndo pavari coward ipapo. Because panapa Lanzi Guma ritobudawo ari kutocomplainawo nyaya yacho ari kuti in March this year Thomas Mapfumo out of principle turned down an offer from Wigno Chivayo worth 500,000 made up of a house, car, cash, and Zimbabweans in their droves cheered and expressed their adoration for Mukanya, who has stood by them through thick and thin for over several decades now. Hardly 6 months later, in September, Mapfumo's rural home in Domboshawa was burned down by a fire and requires 5,000 euro to rebuild. Donations are stuck at 85 euro and the question is obvious. We harm musicians for accepting gifts from ZANU-PF and yet we are incapable of helping them in times of need. Those in opposition movement are the worst culprits. Urikuona nyaya yacho kwayakuenda manje. Cause imimi nyaya one hombe inini I don't remember zvangu kuti kangani ndichibuda chitaura nyaya ndichiti as for me zvikanzi those guys vati vari kuda kuti I want to give you this like for example kuti ndiri musician samukanya kuti unongochingoimbawo music yakonzi ndoda kutengera mota. Inini ndinongokudzwa kuti mari yacho imari yenyika wauya wakamira side ndongotaura zvina ma conditions pasina condition ngonzi ndiringokupa ndotora imari yenyika. Because varume vacho havana kuishanda ivavo. Why? Because maZimbabweans vari good pakungoti ramba iwe because of asiri yapuwa. Munhu wese akangopuwa zvinhu zvaanenge achizvida ende munhu wese akaomerwa hatisi kuramba. Because iko zvinezvi vamwe vachireza maissues aiwa isusu hatina chikwereti namukanya akati mukwereteka isusu totatambota akatikweretesa mari rezu mari aidhimandwa haana kumbodhimanda haana kumboti it's a GoFundMe yakagadzirwa kuti muchimuheupa since iye akazvipira kuti ndikumira nemaZimbabweans. But it's like it's a waste of time kuteerera chinhu chinonzi munhu. Iko zvinezvi tarisa kuti hapana tikungoswera tichisimbisana pari kudiwa change pari kudiwa chakati. It's fine. Vangani vari ready kuti to pay the price. No one is ready. Kuzongobudikira vangu kuti ona uyu arozodai ndingazodai vese vava iwe imagine kuti nemabata ndanga kaita opposition kubva tasa kubva kumashure timu rimwe rese ranga riripo rero unozonzi nhinga akatotengesa utozvitasora apa iwe mbese vanga ri serious noupenyu zvotonzi iye wacho akatotengesa futi. Why? Because vanhu vakakwanisa kustada the way inoshanda maZimbabweans. Mukanya haana kuzvinyasa kustada maZimbabweans because iye nguva zhinji katenga ngoti aingofocasa nebrand rake rari hombe. Mukanya chichi achingoita zvemusic yake achienda outside the country koko kwaanenge achingoridza kwavaiita zvavaiita vaitofocasa nelife dzavo ikoko. Asi dai akakwanisa kugara muZimbabwe ndozoronda kuna muimbi wemuZimbabwe sofa akapuwa that offer akairamba. Why?
vanondokubvumira vatokusimbisa bho ofa yatobuda next week unongochilauncha album kunoflopa kushoka kwacho havazari havauye kunosapota in full music yacho pamaonline platforms vacho vanotongostreama zvechiface zviya hasisi zvekumbostreamana zvekungoti munhu ari kusapota no haitotrende haiite kana anything chekuti unokwanisa kuena a living wobva waya kuti aiwa but iwo wazotirasa chavanongongwarira kungoti mhanyira kuti watirasa ivo ndo vari kurasa vanhu number 1 yekurasa vanhu mazimbabwe ndo pane problem ndo panotongo mentality yevanhu vega pachavo ivo iko zvine zvaimushuwa mukanya ari kutoregreta kuti ndakaitei ndakarambirei that offer izvezvi zvakomana zvinenge zvakunyadzisa is too late anoziva iko zvino ndakasumudza kocha zviya zvakanyadza kuti hallo ningi nachivhaya kana kana ngokwira ndega hashaye kuzongouye ndega utongori kana atosvika paipa utomuendera chivhaya wacho kumaofisi kwake kwanaoneka utoti ndauya ndipe zvinoona kuitika izvozvo at the end of the day mune makutanga futi kumushaudha futi dhakwa mdare like zvanga zviri kuitika pamazuva ese kuna charamba because accepta gift engapuwa mukadzi wake atakutengerai mota achitora mota ana zvakata vese veve akatouya akapupura akati inini ndanga ndaenda kunoridza kwakati kuri uku zvakatakataura basi mota yangu ndaiona yaifamba ichifafa murodhi pakadaro ipapo hakuna kana rakambosumuka rakati yandimbogadzisira mota kana ndimbokusevisira mota yacho hapana kana hwanda rinambodaro kungomhanyira ngoti dhakwa madhara emimi vamwe vakatoti zvakati anoziva here wethi yake wethi yechiko nai guys munhu achifa nenzara kuzikano doesn't mean kuti zvinhu zviri kufamba handiti ndo zvinhu zvinoda kuti zvitariswe kuti there is life after zvese zvepolitics zvekudingine and disadvantage iri pamunhu wekuti anenge ari pafront paipa kana kuti ari pamberi ari popular iye life yake ndo iri kunyanya kuzikanwa of which ari kutosacrifice almost life yake yese kuitira vanhu zvinhu but vanhu havazvinzwisise manje kuti there is life after zvese izvozvo uri kusacrifice time yako uchiita zvinhu zvese zvezve but handiikapa kuti mhuri inoda kuzodyapo zvinhu zvinoda kuzobalansa nemba yake munhu chachayo mazimbabwe ndinakamatadze tikaenda iko zvino zviti kunotarisa mazita nemacomments pakatanga kurambwa maofa aya ese ekwachivhayo amukanya iko zvino guys you will be shocked unoshamisika vanotaura mavhokabulary vanotaura zvakasiyana unoitomuona mavhoko nemavhoko vachiwanzira vachiseka chivhayo vachiita sei but look at them now look at where are they ngavari kupi ngavauye kuno vabatsire munhu panapa ndo nyaya iripo because mimi makatosimbisa munhu kudhara makati ewa makasimbisa munhu kare chivhayo wacho haasi kumira anenge achingopa look at Japraise unozati chimwe chinhu chakatoitika chinhu kuona vamwe vanhu kwanza munhu achinyebera kuti ini ndiri nanditambire anenge achinyeba tasa vamwe vanhu vakaita sana Japraise apiwa kamota Japraise pai pakapona muchirombotaura nezvazvo makatozvikanganwa saka what's wrong ipapo chii chakachinja pabrand raJapraise chii chimwe chamakacontributa because he knows kuti inini as long as I deliver good music zvatopera and unozati unoshamisika ndakatozomboona vamwe vafana so content creator chitati aina achakwanise kuitira zvinhu for maZimbabweans ndakuita zvinhu zvangu international stuff ndakutochinja everything so pamadays acho ndakamboti but kuwakuita international gina uchakwanise kana kuti kumirira something for your country I'm tired ndozvinyazo zvinotisa manje ndokutoona kuti no maZimbabweans vanhu vacho manje ndo patori nenyaya yese ipapo chinhu chinonzi muzimba guys inini apa mandivhundutsa hapana mukanya mandiremera pana mukanya guys mandiremera tidi kunyeberana marema pana mukanya apa avasina vanhu vekuti vanodinginda pa zvinhu zvaakaita zviya kutoseta mastandards kuseta malevels kuinspire kudzidzisa kuti tingati unozerere tizererana tingati ana baba vevamwe ana sekuru vevamwe kutodzidzisa generation yechi yamatukeri kuti ayewa afana wangu azvingonzi munhu ungopuwa zvinhu azviuye nyore zvikauya nyore mulife haikona kugamuchira usango accept zvinhu after the zvese zvomama musiya ari mukunyadziswa kudaro vakomana chikutonzi imba yakaningina imba yakabvira and no one is willing kuti abatsire kuti pazonzi zvinhu zvake zvagadziriswa imba yake yasotwa maZimbabweans muri kuseri maZimbabweans ndo vanhu vatone nharo manje ndakatovatarisa avarema uyu lanza ruramba wachingotaura nyaya yacho ari kupopota kumana hanzi you would expect them of all people to understand the cost of principled activism but they've chosen to fold their arms and act like they don't know
we have a chance to give back. The same Mukanya has acknowledged their valiant efforts in the past, but all they concentrate on are useless birthday messages. For sure. Namukanya vanokudhara kuhondo yakabvira unosati namukanya vakatobvira kudhara vachitotatsurana nezano yacho kare imi musati matanga kutopopotedzanizani vanhu vazhinji pana musati matozvarwa vanhu vazhinji anamukanya vanga vatomo muringi kare vakutopopota kare vakutanga kutovhura vanhu maziso kuti ayo ndezvako makadhakwa tikada kubudisa mafaira mukanya ziso achitawe tikiti mukanya versus ZANU-PF kana muchida ndikugadzirirei totanga documentary kudai rakazara mafaira kudai so kubva kuna mugaba wacho chira penyu vanotomuziva kuti mukanya anojamuka igandanga aitozikana kuti gandanga zvese izvozvo it was in vain kando zvamwedza kureva kuti this is the way yamuri kuzoappreciate munhu back nayoyo. Imagine Zimbabwe inotrema aiwa izvozvo ndakatomirira kunzwa munhu anenge achita kuti buda achiti ningi adai wachimushaudha kuti ningi watipiwa gift wakati aumbomuona munhu yenu iwo wakambobatsira vanhu here wakamboita chini for people iwewo aiwa waraiti anofila sei iye wacho pachake moyo wake oso pfungwa itikutazve 85 in Greek panapa 85 pounds ndoyabuda paruyira 5000 panobuda 85 chete 85 pounds ende ukatotarisa mari iyoyo unonge yakatobviswa nevanhu 2 chete. That is kana vamwe vasina kuita hawo zvekuti akanaka that is kana isina kuitwa zvemadola zvezve because I think ndozvataura kuti tichiita panapa kuti alright imi musati matanga kunoshaudha vanhu mumhanyira ngoti chichi ngationesani tiratidzewo kana proof of green yamunayo yekuti mabhadhara munhu because ngatitaura nechokwadi mukutaura kuti vanhu vese Japres akareceive magifts aya kwana week nochifayo. Are you guys telling me kuti vanhu vese vari kuattenda mashows ake aya vanhu veZANU-PF oro kana kuti tisu takuda kungopinza nawo zvedu nevamwe vanhu mune dzimwe nyaya zvepolitics amen zvichiri kuclick ende kusabatsira vanhu vakaita sana mukanya kuri kuitika ikoko ngationesane ichokwadi muri kutowedzera kutoti chivhayo atopfeka rimwe giya ivo vanhu vacho veZANU-PF vabatane vatoita team up vatomboorder kana uchaona pachangonzi munhu wese anonzi muimbi chero ayo upcoming chero angotanga kudzidzira kuimba akwa mwana wese izvezvi ndozvatosara zvingonzi mwana wese akwa ndokwazvakutoenda ndokwazvamakutotatira kuti vaudza wese angotira kuda kungonorira kuti chichobva tonzi akwa. Why? Because vanoona kuti mimi vacho muri useless amukwanise kubatsira vanhu. You can't help your own people. Musara mchidi ningi mtengeze mune mchishota futi because let me tell you something, politics is the game of numbers. Chero tikata nharo dzinenge chero makabatanza nharo dzandinadzo dzedza zvese zvezve mozibatanidza nedzamunadzo papa chero dzakanzi pari kubuda chutsi chenharo kana chehasha whatever chikupupuma zvese zvetimboita zvezve as long as tisingakwanise kuti vanhu vacho vanenge vachikwanisa kumirira struggle kuti vagare nawo pasi vakwanise kubatsirika zvese zvezve it will be in vain. Hapana zvazvinobatsira munhu anokudza kuti handidye nharo dzenyu dzamuri kuita idzodzo handidye mafacts amuri kutaura iwayo handimadye ndiri kuda zvinhu zviri fair ndiri kutoda zvinhu zvekuti nditobatsirikana izvezvi ese anenge ari mafanize tinenge tichiita kana zvadaro kana tisiri kukwanisa kungoti vedu right ningada so ningawira no problem obatsirika ninga guys varitoona kunga mafanizi kuti munhu ari kutoti imba yake yakatotsvaka munhu ari yachota chokwadi pamwe ndo pese papo zvochokwadi for sure ndo panenge patori pese pekutoti ndo munhu panenge patori padheni pake potonzi pakatsva vanhu vacho chuya mutibatsire since munenge mutitese mustruggle aramukanya vanhu vedu vemustruggle vai vakaitoinspire vanhu vakakwanda kuti vatanga kutosumuka vachitaura kuti zvechokwadi mani because imagine nemusic yairova yaya ubatanga ubuda achitanga kuti aiwa vakadhakona ukambomuona kana foto rake achinzi ari kunotorwa navo vanhu vaive vachidodedzwa kunhu zvetuka vamwe vaimbi zvekuti vanoenda unotengerwa maminute maid kana zviya zvani vekuti anomboenda umboonekwa ari kurali kubva azongoti autodzoka patotengwa tukafu akutodya tuchikafu pakambomuona achidavo pakasagadzirisika ipapo hama dzadiwa
atidi kunyeberana, ngatiti zvese tingataura zvese tikadii, asi ukaona tisingakwanise kuti mumwe wedu awirwa that kind of problem, tokwanisa kutotadza kumira pamwe chete tichiti tikumubatsira, tinenge tichinyeberana. I think inini pangu ndatorowa ndatopedza apa ndatorowa ndatopedza, so ndatotaura kwatosara upenyu kuti mutoitawo hama dzadiwa. Ndatotaura nguva yese ndataura ndagara munapa ndichitaura nyaya iyi yakareba. Ngatisangane mu comment section muchindudzawo zvamuri kufunga.